dzese social media mandinotswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Also ndiri boss, anditi ndini boss na referee mugame rachona. Aiwa ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinoti mwinyi anditi ndataura nemazukuru imopindura comment section kuti haufa munozviona sei anditi so listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vangu ozvinezvi chando chakupera vazukuru anditi kaitombobvisa majuice anditi chando chakupera vazukuru right, zvachakupera vazukuru ngatichitai mvura tichitamisa mvura pamiri zvakara totokudziraipo panapa vazukuru bozi vamwe vachona mungazongoramba muchifunga kuti kuchiri kutonhoraya mvura ngaichitambwa nayo. Right, nyaya ndauya nayo vazukuru inyaya yemuchinda anonzi Quintet Delicious anditi Passion Java na DJ Towers avo vakanga vane live stream yavakanga vainayo aimshow paZim Celebs anditi apo pavanga vane live stream ayanga aine vanhu vanga vakawanda thousands and thousands of people vakanga varipo. Sekuziva kwenyu kuti Quintet Delicious ane chaunga anditi pamwe chete na Passion Java following iri P. Aiwa kana singatotaurawo DJ Towers nayo futi ane vanhu vakati ipo pavakanga vachiitira pachona paZim Celebs aiwa titaure nekutoti iZim Celebs anditi so vanhu vakanga varipo vakawanda but vazukuru chandinoda kuti ndinyanyotaura inyaya yaQuintet Delicious uyo anosichituka Passion Java anosichituka vamwe achidii. Pane chinhu chandakadiscover apa ndiri kutaurira ndakazvimiririra Quintet Delicious akazopedzera akuita seanobhega Passion Java kuti ange ari anomusponsa kuti ange ari anoitawo song sezvakaitwawo namukoma Rocky, zvakamboitwa nana Epatan, zvakamboitwa nevakasiyana-siyana ana Jamaster vese vakasponsewa na Passion Java. So inini maonero angu Queen ya godo rinenge riripo ndingadaro ndati Queen godo rine riripo zvino anenge achitozvidawo but akaona kuti hazvisi kusvika kwaari ane system yekuti anenge achidhisa nekutuka vanenge vari muzvinhu vanenge vachiitirwa zvinhu pachokwadi Queen anotodawo kutoti Passion Java ange ari anomusponsawo especially pamangoma. Sekuziva kwenyu aiwa Quintet Delicious haisi secret kuti anoimba anditi ndokunga hit song akamborera Fantani mhanya munhu wese akamhanya zvikaita semafaniza asi Fantani akatozobatwa akakandwa musiri so Quintet Delicious ndozvandangoti ndikuzivise kuti mukamunzwa achituka Passion Java ngotukawo otherwise anotodawo mari dzaPassion Java paanototengerwa vamwe mabhenzi achishora nekudii naye anotoidawo ndochandauya kuti ndinge ndinozokuzivisai nekuti pakaitwa live stream iyi zveshuwa Quintet Delicious akaratidza ma-interests wekuti anga ari anoshandawo naPassion Java zvikuru sei kuti anga ari anosponswa ndai chaicho na Passion Java especially kuarea yemusic. Ameno munozviona sei nevanhu vane system yekuti kana vasingaitirwe zvinhu vanotuka vamwe ivo vachidawo zvinhu zvachona. Ameno ngataurira necomment section kuti munofungei. From Uncle Side, the only Zimbabwean uncle, mungangonzwa anoti ndine ango pfiringi batai mumuinze padare tozomutonga ndichiti much love.